comrades and friends. Ndinofara zvara nhasi kukokwa kwamandita kuuya kuno kumudzi sangu. Ndopo kutanga kusvika kuno, hasati ndambouya kuno. Saka ndinotenda bridge iri ndorandita kuti ndiuye kuno. Saka ndauya kwese kwese kune vanhu vezanu PF nekwanguo. Saka maona ndauya ndafara zvikuru ndichiuya kuno. Asi kutaura chokwadi hangu kwakanaka, ndakukona mamzvengwe. Asi havasi vakandiratsamba yakandirwa namhuna. Ndikaziva kuti vamzvengwe vati mhuna chikuka shefu. Ndandika ehe. Saka akandikoka ndeni mamzvengwe. Hapana pandaiuya kuno Mashonaland East ndisingashupiwi namai avo. Hey, Rwenya kuri kuti Rwenya Bridge ndaita sei hangu Rwenya Bridge. Ndikangoona kuti kuzvipedza kuivaka. Saka izvo hazvinevi kuti imwi munongotarira kumusoro kwatiri kuti ndo vachagadzira, kwete. Nyika inovakwa nevene vayo. Vene vayo ndimwi venyika ino, vagari venyika iyi, zvizvarwa zvenyika ino, ndimwi mune mutoro wokuvaka nyika yenyu. Kuvaka zvikoro, kuvaka mabhiriji, kuvaka mabhizinesi. Chero chinofanira kuchivakwe zvakanaka vakai. Fama y fama y bueno, dure fuma.